Vamakombe, mungatitsanangurire kuti kubva pakashaya mwana kusvika pazuva ranhasi nyaya iyi yapapi? Tingati kubva pakashaya mwana kusvika pazuva ranhasi, nhau dzedu idzi hadzisi kunyatsofamba zviri straight, dziri kungoita zvekungobhenda bhenda. Takauya saizvezvizvi kuti tikwanise kunge tichitaura naMike, hauye anenge achingowinza mabhikozi seipapapa kuti taifanira kunge tichitaura naye nhasi, anzvenga aenda kuMount Darwin. Saka hatisi kuzoti nyaya dzedu dzinopera sei. Tanzwa kuti akaenda kunokutorera episode, chinangwa chake changa chiri chechinyi? Ichokwadi akaenda kuMount Darwin kunotora episode nenhau yekuti ari kuti ndiri kumushungurudza pakunamata pasowe rake. Manje episode yaenda kunonditorera iyi ndeyekusowe, ini ndichange ndakutenda pamba pake nekushopu kwake, ikoko kwese ndichakusvika. Episode ndepamba pasango paanonamatira pasowe pake, ndo patorera episode. Ini ndichazotomusvikira kumba kwake ondiudza mafire akaita mwana wangu kusvika kubva October until now. Hatisati ndaziva kuti mwana akafaniki. Ari kuramba kutaura kuti zvakafamba so kudziwa. Nezvatambonzwa amai vachitaura kuti muri kufamba muchinzwa kuti muchiona zvamunenge maona pagrass kwamunenge mafamba ikoko, zviri kuratidza chii takatarisa pasowe raMike nemashandiro anoita? Zviri kuratidza kuti Mike akarombera sowe. Kana nyangwe vari vanhu vamwe vacho vari kuenda kusowe rakadaro, zviri kuratidza kuti havana kana njere, vanotoda kutorohwa kuti vavhurike njere, because pasowe panofa vanhu 8 zvisina tsarukano, owanikwa vanhu vachienda more than 100. Tikapasvika pasowe pacho pano vanhu more than 100 vachinamata. Ndo patikasvika tichiti no, tauya tikuda tsananguro. Ukatiti kwachangamire, ndikatanga kunamata ndichapatsanura kuti vana vakafa so. Saka tauya kuti utipe tsananguro kuti vana vakafa nei, ndobva shayiwa mhinduro. Sekuona kwenyu mimi sehama dzevafi, sei ari kuramba kukupai mhinduro iyoyo? Apa mhinduro haakwanisi kutipa nenhau yokuti ari kuita zvechitsotsitsosi. Iye ndiye ari kuziva maurayiro akaita wana, because isatanism hapana chokwadi chaanokwanisa kunge achitaura, because zvinhu zvaakaita akangoita zvinhu zvezvo kungoti zvokumbunyikidza kuuraya kwakaita vanhu. Saka zvinhu zvokuti hazvitaurike ruzhinji rwenyika richiziva. Kana changamiri wacho kuti utaure pamberi pachangamiri, haakwanisi kunge achitaura pamberi pachangamiri zvaakaita kurukowawo. Ngatiti maona mukana pane ramangwana, Mike ouya oti Vamakombe inini ndauya, zvinhu zvamungade kutaura naye imimi kuti mweya wemwana uzorore ndezvekuti chii? Ini pana Mike hapana chandiri kumboda kwaari mhuri yeZimbabwe, because inini ndandiri kuda kuti kana paine zvaanenge achisangana nazvo, iye mufi wacho ngaarwise ega. Kana nyangwe aane zvaanenge achiona kana kwandiri kana kumba kwangu, Mike handidi kutombomona, because nguva yekutaura naye kadarika. Akaramba kudi kuuya kubva October kusvika pari nhasi haana kuuya. Kana nyangwe kuri kutaurana ndo pataifanira kunge tichitaurana ipapa. Vamakombe, ndiri kuzvinzwa izvozvezvo, ndinoziva zvinhu zvinorwadza. Ndiri kutiwo ngatiti mawana mukana wekuti Mike azobvuma kuti aiwa regai ndichiuya nditese nditaure nemi, mashoko amungade kutaura kana zvamunenge muchida kuti zvibve kuna Mike ndezvipi? Chandinenge ndikuda kuziva kuna Mike, ndikuda kuziva maurayiro akaita mhuri, kuti akauraya sei mhuri idzi. Ndo chihombe chandikuda kuziva. Ndo chaari kuramba kuti auye nguva yese yatiri kubva October vana vachifa kusvika pari zvinezvi. Ndo chihombe chandikuda kunyatsoziva kuti chii chikakonzeresa kufa kwevana vakudziva. Because kudziva kwenyu 1 hakunamatwi nemapanga, hakunamatwi nematuri nemitsi nemaguyo, but zvikanga zviripo ipapo, ende nemagemenzi, vangava nemagemenzi enguo tsvuku. Saka zvinhu zvekuti ndo zvangandida kunyatsoziva kuti zvakafamba sei nguva yese yamunoenda kuJorodhani, ndichibvunza inini maitiro avanoita kumhuri. Hakuwanikwi zvinhu zvinenge zvizvo, because ini handinamati, mhuri ndo inonamata, ndo yaenda kuchechi mhuri yose. Vachiri kuendera kuchechi? Pari zvino hapasisina kuenda kuchechi, wakutorukwa, wakutogadzirwa musoro. Ndanzwa kuti mwana haasati aitirwa manyaradzo. Hongu, mwana haasati aitirwa manyaradzo, nenhau yekuti tichiri kufamba toda kunyatsoziva kuti chii chinangwa chakauraya mwana. Ende tikatoremerwa naiye nezvaari kuita izvi, kuti tine mwana wemunhu muroora anenge achida kuzoitirwawo tikapedza nyaradzo oendawo kumusha kwavo zviri pamutemo, tisazoita mhosva mangwana. Ndozve zvimwe zvinhu zvaari kuti delaya kuti tiite zvinhu zvinodarika Mike. Saka muroora ari kurarama sei pari zvino pasina munhu anomutarisa? Pari zvino muroora ari kutorarama nemaricho, kuti iniwo pache zvangu panapa ndikakwanisawo kuti handisi kuenda kubasa pari zvinezvi kubva mwana afe, handina simba rokuti ndikwanise kunge ndichibuda ndichisiya mhuri pamba nezvinhu zvakaitika izvi. Zvakandikashamadza kusvika pari zvinezvi kuti ndikwanise kunge ndichienda kubasa, zviri kundirambira kuti nyangwe ndikaenda kubasa ndozongofonera futi kunzi uyai muone zvaita mwana. Saka muroora ari kutongoraramawo nemaricho, kusakurirawo vanhu,
kuitawo mabasa zvakasiyana siyana achishandira vanhu kuti akwanise kunge achiwana mari yesipo. Saka ndiwo mararamiro akuita Muroora pari zvino. Aiwa, maita basa vamakombi. Ndine zvimwewo futi zvanga ndiri kuda kutaura. Aiwa, taurai mukana ndiwoyo. Tine chisungo chatakaona tichinyatsoongorora panhau yedu naMike. Kubva itange kusvika pari zvine zvinasi. Mike akawinza mari inokwana kuita iyo $5 pachiwanhu chedu inonzi nhenda murandu yekubvuma kuti ndabvuma mhosva yangu. Mari iyi akaiwinza kuna Changamire kunoko. Handitika. Chechipiri kuna Mike achitina chatiri kuda isusu kubhadharwa watakafirwa. Tikabhadharwa tinoita sotofunge tatengesa ropa revana wedu. Hatina chatumboda kuna Mike. Chechitatu, mambo ngavabhadharwe mombe dzavo dzavakataura dzinokwana idzo kuita 20 dzokusvibisirwa kwakaitirwa dunhu ravo. Chechi4, Mike ngaasungwe nenhau yekuti driver webhazi akadhiraivha handiti kusvika lese Rukowa rakazara, omanikidzira kuda kuyambuka Rukowa rakazara, bhazi ropidiguka, vanhu vofa, anosungwa. Saka Mike anofanira kunge achisungwa. Chechi5, tiri kuda zvinhu zvakashandisa Mike. For example, kuti dai anga asvika pari zvine zvimi muripo news zvaakashandisa kuRukowa izvozvo, kuti kubva maturi, maguyo, musi, mapanga zvese ruzhinji rwenyika ruchiona nemagemenzi anga wakapfeka. Because iwo waiti pawakauya wakanga waine almost hanzi basket ravakauya naro, ndo ranga rine zvinhu zvose zvipi izvi. Tanga tichida kuti wazviwinze nhasi mhuri yeZimbabwe ichiona zvinhu zvipi izvozvo. Chechi6, masoya aMike hayafanhi kunge achinamatwa, ngaavharwe zvachose sekureva kwakaita Changamire. Because akaramba achinamata ari kutotiwedzera hasha. Ndo chinhu chihombe chatingataura chechi6 ichocho. Chechi7, Mike akaramba kuti handisi mukuru wemasowe. I think pachechi vanenge vaine matanho anotorana kuti Mike aite ndiri mwana wesangano, handisi mukuru. Saka pamwana wesangano ndo zvakutinetsa kuti why akaenda kuMount Darwin kunotora chipepa chepeace order ari mwana wesangano. Dei anga ari paradise yake, for example ana Donanza ndo maparadise yake mahombe, ndo vanenge vachinzi waridzi wesangano. Saka iye mwana wesangano. Saka tatadzonzwisisa ipapa kuti why akaenda kuMount Darwin kunotora chipepa ichocho. Saka chekupedzisira ndechekuti Mike kusasvika pamba pevanhu vakafirwa, tiri kuona semhiko yekuti ndakasvika pamwe pane something zvinoita pamhiko dzake dzaakaita kuuraya kwakaita vana, nenhau yekuti kubva vana ava vafe hongu vanoti hanzi kwamakuni kwedu kwana Makombe ndokuri kuitwa noise, havataurike navo vanhu vacho vasvikike tichitaura navo. Saka vamwe ava 7 ava pane here kwaakambosvikawo achinzi aitirwa noise achinobata maoko, haana musha wakabata maoko kubva October until now. Saka ndo zvandinazvo mhuri yeZimbabwe. Mapoints amanga muchiverenga vamakombi ndotinza ndo zvamakawirirana imimi mese semhuri dzakafirwa, hazvisi zvinhu zviri kubva kwevanhu vekwamakombe chete. No, mapoints andiri kutaura haasi yekuti ari kubva kwamakombe. Takagara pasi tiri 8 vakafirwa, takaronga kuti todii patiri kuenda kutaura naChangamire, ndo patikaburutsa mapoints andiri kutaura aya, kuti tikasvika naChangamire teida kutaura zvinhu zvakarongeka toburitsa point imwe chete patiri kunotaura nemukuru, ndo zvakaitika. Hongu. Aiwa, maita basa vamakombi. Tinotenda. Makadini baba? Tiripo makasimbawo. Nhasi mauya padare ramambo Makuni, mune hama yakafa. Makatitsanangurira kuti hama yenyu yakafa ndiani uye chinangwa chaita kuti musvike padare ramambo nhasi ndechei? Pamusoro mhuri yeZimbabwe ndini Solomon Marera, ndine hama dzangu dzakafa padziva anova Tendai naPeter. Chinangwa chandawinga pano pachief Makuni ndechekuti Mike ndiye akauraya mhuri dzedu mukati medziva wakashandisa mishonga. Pakanga pane midziyo yakashandiswa ipapo inova duri, mutsi nechisero uye nebakatwa rakanga rakadzikwa mumvura richichekeswa mvura,
uye pakawanikwa mbiya yanga ino mushonga mukati medziwa. Izvo ndo zvinoumbo hunoratidza kuti muJerusarema hamushandiswi zvinhu izvozvo. Zvinoratidza kuti satanism yawakashandisa pakuuraya hama dzedu. Uye wauraya hama dzedu kudaro havachauyi kumisha yedu kana kunobata maoko kana kunoona pakawata wawainamata nawo havasi kuuya, uye vakashedzwa pamambo havasi kuwanikwa vari kungotiza-tiza. Saka zvichireva kuti wane zvavakaita vari kuratidza simba ravo kushereketa kwavakaita. Tikavati uyai pamambo titaurirane havasi kuuya, vari kutiza, vari kushandisa chisimba uye wachikunda simba ramambo. Uye tiri kuti isusu ngavauye pano titaurirane havasi kuuya, isusu tamirira simba ramambo, ndotamirira kuti vanhu ava ngavasungwe nokuti vakauraya hama dzedu uye nherera dzakasara. Hapana chavari kuita pakuona nherera idzodzo, havana kana sori yavari kuita. Vari kutoshandisa chindimba, vari kushandisa satanism kuratidza umbimbi ndoga, wachidedzwa kuna mambo, vari kuita culprit. Saka isusu tiri kuti mhuri yeZimbabwe pindirai, nokuti vari kushandisa chisimba, havasi kuona mambo, havasi kumboziva kuti utungamiri hwachangamiri hukamira sei. Saka tiri kuti isusu mhuri yeZimbabwe tibatsireiwo, tamirira pano kunzwa mambo ndio wachapa final. Ndatenda. Imimi semhuri chamuri kuda kuna Mike chi? Isisi vemhuri hatidi chatinotambira kubva pana Mike, nokuti kana tadaro tatengesa ropa revana vedu remhuri dzedu. Hatidi chatinoda kubva kuna Mike, tinoda kuti asungwe, ngaasungwe Mike, aende mujeri, aripire kuuraya kwaakaita mhuri dzedu. Hakuna chatinoda kwaari. Zvino zvaari kuramba achitiza Mike uyu, imimi sehama dzevafi maakuronga kuti zvofambiswa sei? Isusu tamirira kuti mambo wape final, kuti mapurisa atore action, ndozvatamirira chete. Asi kana pasina action yatorwa, ticharamba hondo iyo icharamba tinayo, nokuti zviri kutirwadza, zviri kutishungurudza. Mhuri dzedu dzakafa nenherera dziripo, saka isusu hatisi kuzosarenda, tikuramba tiri nawo chete. Ndanzwa chinzi Mike akanotora peace order kumapurisa yekuti musasvike pamasowe pake ipapo. Zvino muchazvifambisa sei? Peace order anoitorera pakuti kudi iye ndiye akadeedzwa kwamambo. Mambo akabhana wakataura kuti masowe yaMike handichadi, akabhaniwa muno munzvimbo yaChief Makuni. Iye anotorera peace, kurova kuti ari kutorera peace order Chief Makuni, ndo zvazvinoreva. Masimba yake ari kudarika masimba yamambo. Mike ane mhuri here? Ndimi vagari venharaunda ine, ndimi zvichida muri vavakidzana naye, ane mhuri? Mhuri anayo, ane vana 2 here, anawo. Kufunga kwenyu sei vanhu vachiri kuramba vachinonamata kusowe raMike mushure mekuitika chiitiko chinoshamisa kudai? Zvinoratidza kuti satanism akatora mushonga inovakwezva kuti vauye pamasowe. Kunyange kana wakaona vanhu vakafa kudai, havana shungu nazvo, vanoshungu nokuti Mike aramba achivatungamirira. Ano mushonga yaari kushandisa. Ayo, maita basa baba. Tinotenda. Denyu ngoma. Tiri pedu mukadiwa. Tanzwa vamakombe vachitipa avari kuti mapoints amakawirirana nemhuri. Imimiwo muri mhuri yevafi. Toda kuziva kuti izvi zvataurwa navamakombe ndizvo here zvamakawirirana semhuri? Ichokwadi sokutsanangura kwaita makombe ndo zvatikanga takawirirana, sokuti zviite sekudaro. Kufunga kwenyu Mike chiri kuita kuti atye kana kushaya hanya nekuuya kuti muzogara naye pamberi pamambo muchimupa zvisungo zvakajeka sezvamatsanangurwa navamakombe chi? Takutotadzawo kuzoto iye kwaari chi, kuti atadzawo kuitawo rudo rwokuti azouyawo kana even kunobata maoko chaiyo, kana even kuti auya achitsanangurawo nesu. Tikutadza kuziva kuti kwaari iye chaizvo chakunyanya kufunga chaizvo izvo chi mashorero yake dzakitawo kuno vamwe wake. Kusauya kupi, ndanoti haisi first time kudaidzwa achirega kuuya futi kupi. Kakawanda kubva kumashure kwesoko achishedzwa tisingasangani naye papi panapa. Tanzwa vamakombe vachiti hanzi anotaura kuti kwavo kwamakombe vanhu vava vane hasha havataurike navo. Ko kune dzimwe mhuri kusanganisira imimi akamboya here kana kuita attempt yekuti regai ndiuye ndizosangana nehama dzafirwa nevanhu vandainamata navo? Kwete, haana kusvika. Haisi nhau yokuti kana kuti kwamakombe ndo vanhu hasha chete kana kuti chi. Nhau yokuti iri kurwadza chi. Isu tose tikaita sei
kubva isisu tikashayikirwa nomutumbipi zvichisanganisirawo novagarisani varimo munharaunda naye hazvisi kurwadzawo kwamakombe chete kana kuti mukutaura kana kuti mukuita zvinosiyana mafambiro kana chii ndingati papo mapanzwisisa saka semaonero enyu ramangwana richamira sei nehunhu huri kuitwa naMike? aya mamwe matanho ka hayagoni kunge achitaurwa kuti hai isisu tichazotora matanho yakati neyakati dzimwe kuda dzimwe nguva tinenge tachenjedza munhu papa saka mamwe matanho yachaitwa anongoitwawo dzimwe dzonguva chinyararire zvizongowanika kuti izvi ndo zvatazofunga kuti tiite sei kana pano rimwe danho ratafunga kuti titore kana kuita tinongosangana isu tose wakaita sei wakashayikirwa nomutumbi tafunga toita sei toita so zvatinenge tawirirana kuti tiite toita sei tongoita saizvozvo but nanzwa mapoints ataurwa namamakombe achiratidza kuti mhuri dziri kuti isusu hapana chatiri kuda kuna Mike. Ndo zvatikanga takawirirana izvozvo kuti hapana ichatiri kuda kunani kuna Mike. Sekutsanangura kwaita wamakombe. Asi zvinhu zvakadaro ndo zvinhu zvaasiri kuda kugamuchira. Hongu asoda kuti agamuchire kana kuti awewo ataurawo nesu. Handisi kuziva kuti iye ari kufunga iwo kana kuti chiwo kana kuti imhiko yake here iri kumupa kuti adaro hatizivi. Ayo maita basa mukoma nekuti panguva yekutaura nemi. Makadi yenyu mukoma? Ndinofara. Tinofara isusu but nyaya yatisvitsa panapa inhau yedare ranga richifana kugara pazuva ranhasi, asi ndikunzwa kuti mukoma Mike vana vemukuru wemasowe havana kuuya. Imi sehama dzakafirwa munoti nehunhu huri kuitwa naMike? Isu semhuri yakafirwa tiri kuona kuti Mike haasi kurecognize ma-leaders ari musociety, because if he is a culprit to us vanhu vakaurayira hama dzake, it means he should also obey the commandments of the chief, but failure to do so, it proves that he is also a culprit even to the society as a whole. So isusu sevanhu vakafirwa, today it will be the end day that we are going to sit again towane zvisungo zvatichasunga kuti kana zvadai toita sei. I think in other words tichatombotaura nachief toti because chief kana vachishandisa masimba avo wakaona kuti haasi kuuya sezvi haasi kuuya, there are so many counts dzatogona kuerenga vachidana Mike and Mike is not coming to attend all those meetings. Saka isu tichavabvunza kuti what are we going to do, because it will be painful for us kuti takafirwa. We should have a time to work for those orphans, but now he is also violating our rights. Vanofana kunge tichishandira mhuri dzakafirwa, but otounganidza futi nguva dzekuti vari vashandira vanhu vovaunganidza apo hapana kana anything chavakaita kumhuri yakafirwa. How painful is that? Saka isu tiri kuti isu tichataura nachief if it is kuti vachaita hand over that case, vachashandisa stembo yavo voti mapurisa endatadzwa kudhila naye, hame kuti mungaitawo sei pakesi kadai. That is ndo zvatiri kutofunga kuti zvikuda zvingaitwa because he is not coming. Maita basa mukoma. Makadi zvenyu baba? Ndipo munosimba here baba wangu. Nhasi tadzoka futi padare ramambo. Imimi hama dzevafi manga mati muuye kuzotaura naMike, asi Mike haana kuuya padare ramambo. Zvinorevei? Zvinoreva kuti iye otherwise kunyozera dare rachangamire makuni, zvokuti taitongodemba kuti dei zvanga zviri zvimwe iwe changamire vafanira kutongotora action nezvake kuti uyu kana munhu ari kugara nevamwe mugariro wakadai hatikwanisi kugarisana naye. 1 2 kune iwo wemutemo chaiwo pano pamwe pavanofanira kungoongoroona kuti apa tiri kutandanisa mhepo, zviri nani kuti titore action yakadai kuitira kuti zvimwe zvikamu zvidarike, nokuti kumberi kunosongogona kuchiramba kuchingowedzereka kutadzirana, kuramba kuchingotadzirana kusvika ropa richingoramba richingodeurwa apo riri kukonzerwa nemunhu mumwe chete. Haifanira kutorwa action nezvake kuona kuti imbomuvharirai kwenguva yakadai, pamwe anogona kutaura chokwadi chokuzoti no regai ndionane nevanhu, nokuti afirwa kazhinji haatariswa mumeso, asi iwe ukaona wakuzoti iwe wafirwa wacho wakuuya wachikutsvaga zvaane kamwe kakutadzika futi kokuti hauchazivi kuti iye anenge achifunga dzimwe pfungwa dzipi. Mangwana kukazowanikwa awanewa netsaona, siunya kukanganisirwa iwe ndiani wanenge achivharirwa futi nekuti unenge waita medha kumunhu.
fuchiwe ndio nyakufirwa futi. Mike, kubva pakashaya hama yenyu muna October last year, mati mambosangana naye? Kunene handisati ndasangana naye. Handisati ndasangana naye ndikunyeba. Pane mhuri here yamakambonzwawo kuti ayo uku ndokwaendawo achinobata maoko? Hakunai. Semaonere enyu mimi ndimi vanhu vakuru ndimakafirwa, zvinoreve izvozvo, zvinopa mucherechedzo wakaita sei? Zvinopa mucherechedzo wekuti ukuda kuramba uchitongowedzera kutadza. Iwo wakatadza kudhara. Nokuti iwo watiri kuedza kuuya kuno kutichedza kuonesana kuti tadi kuti tiedze kutaura kuti iwe izvi tingazvimisikidze sei, nokuti imwe mitumbi yevana vanokasiwa nevana vadiki vanoda kuendeswa kumusha yavo kunoratidzwa kuti vakafirwa. Saka zvikasitora nguva yakareba vanhu vaya vasati vamwe vana vadiki vanoita musikanzwa vozowanikwa vakukanganisa zvakunzwa akupisa guva futi dzokonu apo kunenge kuri kuti abuse kwatiri kutoita vamwe vana vavo vanofanira kuva vachiendeswa kunoturwa kumhuri dzavo vachizivikanwa kuti vako kumusha kwavo pano kuramba tikangovachengeta saizvozvo. Kuri kunzi maona mukana wekutaura naMike face to face, zvino makade kumuudza zviri pamwoyo penyu mimi mashoko ekuti chii? Semunhu aitungamira sangano, munhu anotinogona kubvunza kuti ona maitikire akaita zvinezvi zvakamirira akaita sei, chitipo way forward kuti tinoisenzesa chiwanhu here kana kuti tosenzesa yenyu chechi kuitira kuti tive tichifamba mugwara rimwe chete naye, but zviri kukundikana mene kuti ari kumbotye chii chaizvo. Haufaniri kutya nyama, unofanira kutya mweya. Ayo, maita basa baba. Ndine shoko rimwe chete ranga rasara, nderekuti ndiri kutenda Changamire kuti dai vakaramba vaine mwoyo wavainawo wekuti vari kuyeuka nherera dzakasiyiwa idzi vachidzipawo chikafu chemuzunde mavo. Saka ndiri kuti ngavarambe vaine mwoyo wakadaro, iko zvino denga harina kumira zvakanaka, kune nzara. Saka Changamire vakaramba vaine mwoyo wavainawo wekuyeuka nherera dzakasara idzi, almost takaverengana tiri almost tingati 16 vana vakasiyiwa. Saka Changamire vakatry nepavanokwanisa kutipa chikafu, tikakwanisa kunopawo nherera kumba uku. Saka tinotenda Changamire ipapa. Changamire varototi imimi vagari venharaunda dai matopota muchiuyawo muchiisa kuzunde ramambo kuitira kuti kana kuchinge kwaita dambudziko rakaita sairori votora muzunde muye vachiita se vachipa vanhu. Kurudziro yamungapewo kune vakawana zviviri kana zvitatu kuti vaunze kuzunde ramambo ndeye kuti chii? Ndiro kurudzira tingapa ndeyekuti kune vanenge vakakwanisa kunge vachiitirwa nyasha vachiwana saizvozvi kuzunde kunofanira kunge kuchiuya chikafu kuti chikwanise kunge chizobatsirawo mhuri dzinenge dzasangana nematambudziko seatasangana nayo kudai. Ndiro kurudzira handinayo.